So zvinhu zvinodisappointa mulife, zvinhu zvinodzora kumashure, zvinhu zvinorwadza zviriko. So moving on, I know kuti haisi subject iri easy nekuda kwechallenge yawakasangana nayo. Mumwe padivorce chaipo anogonotonwa mushonga, ita andiramba, ari kusara nevana, ndozodii, ndozodii, zvakawanda zvinodisappoint. Mumwe akatodzingwa basa, anopinda padepression, mumwe akadii akadii. But life, madisappointments ariko. Newese waunoyemura akachivha zvinhu muupenyu, pane paakambodisappointwa somewhere, somehow. But secret yanga iripo ndeyekungoita move on. Secret yanga iripo ndeyekuita pick yourself up, wongozvigamuchira kuti ndo zviripo. Kazhinji kugamuchira challenge, kugamuchira dambudziko kunorema, kunorwadza to an extent yekuti saka muchiona dzimwe nguva kana munhu akanzi arwara, let's say HIV, vanototi ayo anotomboda a counseling, nekuda kwekuti unogona kuenda paright medication, but if your mindset is not positive, iwewo wacho you become a disease. Chirwere chinotokundwa newe nekuda kuti mind yako yaprograma kuti ndatofa, handina kwandinoenda. So in life, nyaya yekuita move on ndeyekunzwisisa kuti madisappointments ariko. Unogona kurwara, wada toende kunonyora exam, wototadza kunyora, vamwe wako wotoenderera mberi, wosara. But what I know, a sick man is not a dead man. Come on. You can rise up again, you can do things again. So life iri muupenyu ndezvekuti munhu anogona kutoenda kuprison, kujeri chaiko chaiko. But tine maexamples. Mandela was in prison. A lot of presidents vakaita pass through the prison, but they are ruling, vari kutonga, vari kutungamirira. Inyaya yekuti une mindset yaunodevelopa one situation iyoyo. Rega kuti ndafa. As long we are still breathing, vakudisappointa kana vakaronga zvipi nezvipi, iwe uchironga usemunhu kuti ehe, ndadonhedzwa, ndawira pasi, but I need to pick myself up and move on again. Saka uchaona kuti mulife tine vanhu vanoti, "Aiwa, dai ndine zvakati, kana dai ndiri mwana waningi, dai ndakaberekerwa kwakati." Izwi rekuti dai harishande mulife. Izwi rekuti dai rinokukuvadza, rinokudhamenja more. Gamuchira zviripo, chishanda nazvo. Mwari ari mubatsiri wako. Ndaimbotaura pane imwe nzvimbo ndikati mukaona vanhu vanomhanya marathon lese, vari kumhanya marounds akawanda muground, pavanomiswa kuti vatange, havamiswe vakaenzana. Yet icompetition. Competition must be fair. But kana vanhu vachimhanyiswa marounds muground, havaenzaniswe. Why? Nekuda kwekuti kumberi kune nyaya iriko kuti patinonotena, ari kure kure uyu anenge achatena zvakanyanya than ari panapa padhuze panapa. Zvorati munotanga, mumwe atori pamberi pako. Come on. But zvitori fair izvozvo nekuda kwekuti it's a long run. So in life hatitange pasame platform, hatitange zvakaenzana, nekuda kwekuti Mwari vane zvavakaita wire in you. Mwari vane zvavakadeposita mauri. Pane zvinotozivikanwa zvine chekuita nekumberi kwako. Saka mwana kuti, "Aya, but dai ndakangoberekwawo ndiri mufamily yekuti une kamari mbishana." Hatiberekwe tiine zvese. Ndozviri fair naMwari, tiine zvese. Ah, hatiberekwe tiine zvese, but unoberekwa une zvishoma zvinokuunzira zvese. Come on. Hatiberekwe tiine zvese. Hey. Tinoberekwa tiine zvishoma zvaunogona kushanda nazvo kuti zvikupe zvese. For example, sometimes tine footballer. He is not much, haasi intelligent sterek, haasi academically upstairs, haasi kunyatsogona zvimwe zvezve, but chaanogona ibhora. Bhora ndorichamupa business, bhora ndorichamupa family, bhora ndorichamupa dzimba nemotikari, zvese. Kuda kuti hauna kupiwa zvese, wakapiwa chidiki chaukuti ukadevelopa chinounza zvese. Vazhinji vakachibva mulife vanga vasina zvakawanda, vane zvishoma zvavakashanda nazvo kuti zvishedze zvakawanda. So ukangova nekudemba nekungofunga kuti, "Aiwa, dai ndine zvakati, dai ndine zvakati, dai ndine zvakati, dai ndine maconnection naningi." Joseph ari kuprison anga asina any connection naking, but paakava neconnection nefellow prisoner, akazotaurwa zita rake kuna mambo. Zvoreva kuti sometimes the prison chingoti, "Aiwa, dai ndawana vanhu timu rekumusoro, dai ndazowana newe kwakati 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 kwakati." But kune vanhu vanogara vari kumusoro ikoko but vasina mazivo zvinokuunzira zvisipo. Kuziva kuti kana mulife ndikadisappointwa, asi ndine chandinogona, ndine chandinoziva, ichocho chidiki chinokusvitsa kure ukagona kuchimaneja, ukagona kudevelopa skill, ukagona kunyatsoshanda nacho zvakanaka. Ah, relate neimwe nguva nevanhu chivaudza kuti munoziva here kuti kune munhu wekuti haana zvimwe zvaanonyanyogona mulife, but ndibhabha chete. But pakuva bhabha akava so professional to an extent yekuti haachagere vanhu vari ordinary, haachagerera mari shoma. Haana kudevelopa zvimwe zvinhu, akangoziva kuti nini ndinogona kutamba nechigero, to an extent yekuti anogona kutova bhabha to the president. Anoziva president munhu anotogerwa musoro. Munhu iyeyo ndiye kaofisi kake kaka kanomupa right yekubata musoro wapresident. Ndiye munhu anogona kutaura statement isingataurwe navamwe vese kuti, "Mudhara, muri kuomesa gotsi, muri kuomesa gotsi." Kaofisi achitogamuchirwa kuti agona kuuma musoro. Come on. Mudhara agona kuuma musoro. Come on. But iwe haugone kuzvitaura even uri general manager kune imwe nzvimbo kuti mudhara ari kuoma musoro. Why? Kurati munhu akangoziva zvishoma zvangu. Muarea yangu zvinondiunzira zvizhinji zvandinoshuwira. So vanhu vanogona kukudisappointa, but developa chimwe chinhu chaunogona kushanda nacho. Hatina kupiwa zvese, but takapiwa zvishoma zvinotishedzera zvese zvatinoda mulife. So life iripo pakuti madisappointments, hakuna munhu asina kubvira adisappointwa mulife. Vanhu vanogona kurambwa nehama, vanhu vanogona kudivhosa mumamarriages, but kupicka yourself up and move on idecision yaunofanirwa kuita. Zvinhu zvaunofanira kugara uchizviudza wega kuti aiwa, pane kunoendwa, pane zvinofanira kutoitika chete muupenyu. Ah, Mwari, Bhaibheri uchiritarisa, Mwari havana kutanga zvinhu zvakanaka. Bhaibheri rinoti kuna bhuku raGenesis, nyika yanga isina shape, yanga iri void, iri empty, ine darkness, and God began. Kureva kuti Mwari haana kumira kuti zvikanaka ndozotanga kuita zvinhu, but Mwari vakatanga kuita zvinhu nyangwe zvakaipa. Kureva kuti ingova nemind yezvakanaka Come on. mukuipa kwezvinhu. Unosvika pari empty, pari void, pari shapeless, but iva nemind yekuti ndinofanira kuzosiya panapa paane shape, ndinofanira kuzosiya panapa zvinhu zvakuita zvakanaka. So life hautitangire pakafanana. Life ine madisappointments, but mamwe madisappointments masetup yekuti udiscover chimwe chinhu chaunogona kuita chiri greater and better. Tine vanhu vakadiscover zvinhu zvihombe muupenyu vadzingwa mabasa, zvekuti platform yekudzingwa kwebasa haina kumuitira zvakanaka. Akatoenda kuworkers committee, ikatadza kumira naye, akadisappointika, zvinhu zvikanetsa, but at the end ari kuside ikoko mukudzingwa imomo ane chaaka. Like to me, ndine kubasa kwandaitoshanda. Pandakadzingwa ndakufara. Vanhu vakaita zvavakaita, tikadzingwa, ndikatsvaga workers committee, ikatonditsikirira futi. Ndikabuda ipapo ndichichema kuti kuinda vanhu vadaya. Tikatoenda nekumaprofita, nekumaprofita, tikapiwa matombo ekudzoka kubasa, kukareka kudzokeka. But today I celebrate. Dai ndakadzoka, dai ndakanyura, because pandinodzokereko ndinoona Amen. timu rangu richiri kungoita zvaraita Amen. kudhara izvozvo. So you see kuti there are times yekuti imwe breakthrough yako ibreakdown yako today yauri kugona kuhandla better. Imwe breakthrough yako yaunoshuwira inotangira pabreakdown yawasangana nayo nhasi yausingade. So kune zvinhu auza kurwadziswa, kudisappointwa kunorwadza, because dzimwe nguva ndo pane tarisiro yako kuti ndo pabasa pangu, ndo pane kubudirira kwangu, ndo panicharonga zvinhu zvangu. But mulife zvinoitika kuti paunotarisira kuti ndo pane zvese, kambani inogona kuvhara. Wodi zvinoitika muupenyu kuti waunotrusta kuti ndiari kundiroora, last minute unoudza kuti munhu aenda kuchando, enda achataura newo, zvatopera. Ah, unoswera unoswera, but anokuda wariko. Life mikana muupenyu. Mwari nyasha dzaainadzo ndedzekuti munhu akangoita pick up upenyu hwake kubva pakudonha, kubva pakurejectwa, Mwari vanoshanda naye. A lot of people vari rejected, ukatarisa even in the Bible, vanhu vakazosvika pakuachivha zvinhu muupenyu nekuda kwekuti havana kuita stuck muzvinhu. Dzimwe nguva I also blame us as preachers. So there are times yatinoudza vanhu, people are stuck in sin, vanhu vari stuck muzvivi to an extent yekuti he cannot move forward because anozvipa mhosva. Oza pane pamba kuti unopinda musituation yezvinhu zvawakaita wega and you begin to blame yourself. Saka vanhu dzimwe nguva vanoda kutichwa kwete kuregerera, asi kutichwa kuzviregerera. Vanhu vanofanira kusvika pavanosvika pavanozoudza kuti aiwa, apa ndakakanya, ndikaita izvi, ndikaita izvi, but still I need to move on. Pane kuswera gore rese ngoti apa ndini ndakabhaisa, a ndini ndakakanganisa. Vanhu vanofanirwa kudzidziswawo kuzviregerera. And with Evangelist Trymore Mparinga. Right, you see, mukoma Tinashe, there are times yekuti wakabatikana, pane akakurwadzisa, but chausingagone kuziva ndechekuti akakurwadzisa ari kutoita move on. Akakubhohwa, akakudisappointa, akatokanganwa kuti akakukanganisira. Iye ari kuita move on. Iwe unofa uchingofunga kuti nhinga akandidaro, angandidaro here? Iye akakudaro wacho akatozvikanganwa, asina basa nazvo. So there are times yekuti unofanira kusvika pakuti unofanira kugona kuzviregerera iwewe kuti aiwa, ndakapinda muchidhiri ichi hachina musoro, zvinhu zvaka, but ndakuda kuita move on, ndakuda kuita zvinhu mulife. Don't get stuck muzvinhu izvozvo, especially kana chinhu chinenge sin, chivi chekuti unozvipa mhosva, unofunga Mwari hachandida, apa ndakabhaisa, ndakazodii, ndakazodii. Solution yesin iriko, but problem ndeyekuti I blame us preachers kuti dzimwe nguva takauya nevhangeri risiriro. Pakuti kudii, indaifungidzira kuti munhu akanzi tendeuka kana kuti munhu akanzi repent, ari kunzi siya zvakaipa. Aa, munhu haaudzwe kusiya zvakaipa. Munhu anoudzwa pamusoro paJesu ane simba rekuti akamugamuchira anogona kusiya zvakaipa, nokuti chakaipa chine power. So munhu akanzi siyai zvakaipa munamate, that's a wrong gospel. Uyai munamate muwane nyasha dzekusiya zvakaipa. That's why Jesu aiti uyai. Jesu anokonzera kuti vasiye zvakaipa. So takapresenta a gospel yekuti people are stuck because mapreachers vakanopresenta gospel rekuti vanhu vashande, because kusiya chakaipa is human effort, is the grace of God in you kana wagamuchira Mwari. Saka tine vatinoudza kuti kusvika wasiya izvozvo. Saka uchinzwa munhu achiti, "Hakuchechi handienda kumana, pane dzandiri kuita, so handidi kutadzira Mwari, ndipe mukana ndipinde." So sometimes people are stuck painformation iri wrong yekuti kana wadai Mwari achakuda, kana wadai hauna kwauchaenda, kana wadai haugamuchirika. Hazviite. The door is still open, nyasha dzichiriko, Mwari achiri kuda vanhu. Problem ndeyekuti chechi inogona kusakugamuchira because une nyaya dzauri kuita. Gamba anoita kuti nyaya idzodzo dzipere ndiJesu. So outside Jesus you cannot make it. Unofanirwa kutouya kwaari. Saka dzimwe nguva see Peter. Peter aiva nebanga, aiva nebhemba mubachi as a disciple, as an apostle. Zvototi Jesu paaida kubatwa muGetsemani, Peter akabudisa bhemba, akacheka munhu nzeve. Jesu haana kuti, "Ah Peter, saka hausi serious, waifamba nebhemba." Aiwa, vanga vari mumaking process. Akati, "Au making fishers of men." So we must give people time, yeah, because vari mumaking process. Saka challenge yatinayo ndeyekuti sometimes the church or the preachers taita kuti vanhu vave stuck, varegere kuita move on, because munhu ari kuti, "Kana ndazoita bond ndichaenda kuchechi, kana ndazoita bond ndichanamata, kana ndasiya izvi ndichazouya kundozonamata, Mwari andigamuchire." Vanhu ngavauye vakadaro, nokuti Mwari wacho anovagona. Chechi haikugone, Mwari anokugona. So taakuda kuti munhu ave nepfungwa neright information yekuziva kuti, "Aiwa, zvinoita, I can move on, zvinoita." Saka muchiona kuti tine macases esuicide. Ndaiudza vamwe pane imwe nzvimbo ndikati suicide is the highest level of pride. Munhu akaita suicide pamberi paMwari haasi munhu angaomerwa, munhu atoomesa, ashaina, adada. Pakuti kudii? Jesu paakauya, akauya kuzofira zvitadzo zvevanhu. Saka iwewo ukatadza kana kuti ukadisappointwa, ukazviuraya, uri kungoudza Mwari kuti, "Inini handidi Jesu, dzangu nyaya ndofira ndega." Because kana Jesu akafira nyaya dzako, there is no need yekuti iwe dzako dzikakunetsa udzifire futi. Ipride kuudza Mwari kuti, "Inini naJesu tiri same team, tese tikangozvikaoma Tofira. tinongofira nyaya dzedu." So you see kuti suicide chinhu chiri very bad, very dangerous, but zvinoitika muupenyu. Zvinoitika nekuda kwekuti vanhu havana right information yekuita move on in life. Unova disappointed to an extent yekuti unoona nyika yaguma, hauna kwauchaenda, hapana chimwe chichabuda. But I've come to tell people kuti kune vanhu vakatoenda kumaextreme yemasituations auinawo who are still standing today and vakatomova the positive way. Mwari akawanira nyasha, zvinhu zvikachinja. Munhu can be in prison for many years, achibuda imomo Mwari achimuwanira nyasha, zvinhu zvichiendeka. Inyaya yemindset. One situation iyoyo, gona kumbobvuma zvinhu zviripo, kwete nekuti unozvida, but ndo zviripo. Ndasungwa, ndiri kujeri, ndo zviripo. Saka chino dzimwe nguva munhu anobuda akasimba. Hazvina kuti jeri rinosimbisa, zvinova kuti mindset yaakadevelopa ari mujeri yakamupa kusimba. Why? Kune that you can move on. Kune masituations ari beyond your control ekuti iwayo unenge uchingogara uchingoti, "Ah, dai mamoms vangu vanga vari bo," because unogona ngori mwana wechifeve chinotozikanwa mumaraini, tamoms vake ndokubhawa yekudidi. Zviriko kuti chifeve munhu ende anotoberekawo mwana. Saka iwewe hausiri wechifeve, iwe hausiriwo neproblem, but wakaberekwa maproblems. But nyaya iripo is to move on, kuva nefocus, kuva nekuziva kuti, ah, God can do something in my life. Saka kazhinji kacho people are stuck to an extent yekuti hapana ari kumuvha. Why? Nekuti ungochiudzwa kunzi haunoenda kupa hapasisina. Ukaone zvaramba izvo, hapana chinobuda, uchadiwa nani? Wapera iwewe. Ndomastatement evarume manje kana adisappointa nemukadzi, hakuna kwauchaenda, ah, watosakara, wapera basa. Kune vanhu vanogona kuwanirwa nyasha to an extent yekuti unoshama kuti uyu akazoita bounce back, uyu zvakazoita, akatozowana munhu anomuda. Ah, nyaya ndeye mindset yako. Anokuda ariko, but kune anogona kukuudza kuti hauchadika, hawapera, hawapera, wapera, hakuna kwauchaenda. Life, munhu wese, zvinotaura vanhu i10%, 90% madecisions. Hautadzise shiri kubhururuka pamusoro pako apa, unofanira kudzitadzisa kuvaka dende mumusoro mako. Why? Because ndiwo une ruoko runosvika pamusoro, but kumusoroko you cannot. Saka pane nyaya mulife yekuti zviri beyond your control, gona kuzviaccepta kuti ndo zvazviri. Ndiri munhu mutema, ndogara kuAfrica, because zvichemo zvedu kazhinji, ah, dai ndiri kuStates, dai ndiri overseas. Ndaiudza vanhu kuti kuenda overseas nyange kwakanaka, but kubva kuAmerica uchiuya kuno futi kuuya overseas, utori mhiri so far and hapana chiri kuita. Utori overseas, utori overseas, no, but hapana chiri kuita because inyaya yemindset yako. Waunzwa kuti maybe kuenda ndo overseas, saka ndikaenda ndo pane breakthrough yangu. So move on ndeyekuti visa radhinaiwa, unodzoka kumba, ukatodya sadza, ukatanga kutoronga zvimwe zvinhu mulife. Pane nokuti kana visa raramba, maplans ese ndozvaka. Tine vanhu vanoita suicide yekuti anotengesa kana dheni, otengesa motikari dzako kuti ndaakuenda. Last minute zvinhu zvoita bounce back, hakuna kwaachaenda. Otanga kuchema kuti, "Amana, une zvandakaita." Madecisions iwayo, kudisappointwa mulife kuriko, but you need to move on. Life inoraramika, panotangika. Zvikuru sei ukati, "Mwari, ndibatsirei." Why? Because vanhu vakudisappoint ava vatoenda kumba kwavo, kutodya sadza, kutofara nemhuri dzavo. Iwe unoswera uri mudepression. Move on in life. Usazvidzikisire iwewe. Vanhu kana vakatokuti hapana chichabuda, hapana kwaunoenda, ingoziva kuti ndokufunga kwavo, haisi pfungwa yaMwari. So there are times yekuti vanhu vazhinji vari stuck inhau yekuti kuna akavaudza, kwete kuti ndo zvazviri. Hakuna akavaudza, kana kuti vane kanhororondo, vane kahistory kakuti ninga akadai akanyura, hakuna kwaakasimuka, ninga akadai paakati dzingwa basa akadzokera kumusha. Vasatombonzwa vanhu vachiwadzirana pabasa, "Tunoenda kumusha, unoenda kumusha." Zvinotange zvokunge ichokwadi kuti munhu ese akuda basa anoenda kumusha. Ko kuno mwanoswera tonazi rakapera, zvinoitika, munogarika muno usingaende kubasa, zvinoita. Why? Nekuda kwekuti takangogara tine mindset iyoyo nokuti ukatobva pano wanyura, haa, pano hauchasimuka futi baba. Pana dai patobabata. It's good kuva disciplined nekubata nzvimbo yako zvakanaka, but tisanyeperana kuti there is no way out yekuita zvimwe zvinhu besides zviri kuitika ipapa. Life is a long journey. Kune vanhu vakadiscover zvimwe zvinhu zvihombe after vadisappointwa pazvinhu zvavaifungidzira kuti ndo zvihombe. Kune vanhu vakachinja macareer mulife, vamwe vachiti, "Ah, icho chinhu chaunogona chete, hakuna chimwe chaunogona." Life pane painokuisa pakona to an extent yekuti itori blessing in disguise yauri kuona kudiscover chimwe chinhu chiri bigger and greater kudarika chawaita. Iri kubasa kwandashanda ndanditafita, ndaingofitawo mavhiri evanhu, tichawirana mendi nekudii nekudii. Pandasangana naMwari, nyasha dzandi, ndaiswa pakona, vandidzinga, ndinoitira ndinoda ndichitofitisa motikari dzangu, boys rangu randaifita naro, ndichitopawo tumatipi twemapondopondo totaipana. Ivo vanenge vachishamisika kuti wakazvifambisa sei. Saka Come there are on, times come on, yekuti chinhu ichocho chakaita semwe chakafurira vamwe pabasa kuti, haa, saka kunze uku kunoraramika, zvinoita futi. Ukabva panapa zvinoita, zvinoita zvechokwadi, but takangoudzwa mindset iyoyo kuti ukabva pano tsano maparara, ukatongosiya izvi hakuna kwauchaenda. Haa, ukasadai, ukasadai, hapana zvinobuda. Life inoita chero pauri. Nyaya hombe imindset panzvimbo yauri. Nyaya hombe mafungiro ako nekuzvigamuchira nekuti unozviona sei panzvimbo yese yauri. Dambudziko ratiinaro nderekuti vanhu havagone kuzviencouraja vega. They want people to clap hands for them outside, but inside ivo vachizvidzikisira. Bhaibheri rinoti David encouraged himself in the Lord, Psalms 130, kureva kuti pane pekuti vanhu vanga vasisade kumira naye, but iye akasvika pakuzvikurudzira, kuzviudza kuti, "I can pick myself up and I can still move on." Pane kunoendwa, haunambofa. A sick man is not a dead man. Amen. A poor man is not a dead man. Kune mamwe madecisions ekuti ukaameka, no matter how poor you are, anokuelevata ukatochinja status yelife nekuda kwekuti une mamwe mafungiro awaita. Usazvinyepera ende usanyeperwa nevanhu kuti hauna hama. Dai une waunoziva kumusoro, dai akatokusumudza kuenda ikoko. There's a starting point for everything. Tine vanhu vanogona kusvika ikoko vasina wawakaziva ikoko kunoendwa, nekuda kwokuti kune dzimwe nyasha dzinogona kukutungamirira. Come on. Kune imwe favor inogona kuuya muupenyu hwako. Saka matauriro evanhu ndoakonzera vanhu kuva stuck. People are not moving on because ari information yaakafitwa kunzi, "Baba, ukaona waita chinhu chisina kubuda zvakanaka, waparara, hauna kwaunoenda." Pane zvakawanda zvinorwadza. Shanda nekadiki kakakunakira to come out. Ukatarisa zvakaita kunge nguruve, nguruve musoro wayo hauna mbonaka, but panoti bacon, baba, panotapira. Kurati nguruve yakaziva kuti chimusoro ichi munogona kurasa, but pabacon ndionei wako mani. Kuda kuti une kamwe kaarea kane bacon yako, une kamwe kaarea kanokugadzirira zita. Vanhu vakakuwanzira, vakakuseka kwese, but pabreakfast vanosangana newe kubacon. Kureva kuti une kamwe kaarea kaunofanirwa kumaster, kaunofanirwa kuziva kuti kana vanhu vakadisappointa, vakandidii, but I'm still alive. Tikashanda nazvo, zvinotiunzira zvese zvatinoshuvira mulife. So usararame upenyu hwekudemba. Ah, sei usina imba? Ah, mudhara wangu anga asinawo. Ah, emadhara edu aya anga asina kurongeka. Iwe wamudhara, same statement. So you need to move on. Wakuda kuita move kuti pavakagumira, pavakakundikana, stop the blame game. Ah, because ninga akadai saka ndakazodai, because ninga akandidai. Naiyewo ane akatomurwadzisawo, but chii chaakagona? Akagona kuita move on. Vanhu vazhinji vatinoyemura mulife, vanhu vakameka decision yekungoziva kuti, "Vakomana, kana vanhu vachiti ukatadza izvo kwaunoenda, ini ndakachitadza, but ndiri kuda ndiwanirwe nyasha, ndiwanewo kwandinoenda." Unoziva here kuti mulife zvimwe tine tumastrategy takaudzwa nevanhu kuti ukaita izvi unosvika apa, ukaita izvi unoisvika apa? Kune zvimwe zvisati zvataurwa zvaunogona kutoita zvikatova asurprise kuvanhu. Kuchechi kune song inoti hanzi, "I need your touch once again," yekuti ndoda kuti Jesu andibate zvakare. That's a good song, but kune mukadzi ava nethe issue of blood, haana kuenda kunobatwa naJesu. Bible rinoti akauya from behind, akabata Jesu, akapora. Vazhinji vaibatwa, that was the original process, but mukadzi akane new thing, ndiye akabata, akaporeswa. So kureva kuti there are new ways, new strategies to make things work in life. Inyaya yekuti unongoshanda nezviri available. Haudi kuti, "Mwari, ndiwanirewo grace, I want to do new things. Nyangwe ndiri stuck, vanhu vachiti handina kwandinoenda because ndaita izvi, vachindidzidzisaiwo zvimwe, ndioneseiwo zvimwe." Why? Ndakuda a new way, a new plan to make things work in life. Why? Nokuti kungova stuck, and ndaifunga kuti vanhu mulife vane kastrategy kekuti ukarwadziswa, ukadii, vanhu vanokunzwira tsitsi and vanozokubatsirawo kusimudza. Life is very cruel. Life haina kuchipa zvekudaro. Ukararama nekuti ndinge anondidzwira tsitsi, you are wasting your time. Ane nyaya dzake, ane maissues ake. Pane murume akagara 38 years paBethsaida. Jesu paakauya akamubvunza, "Murume, unoda here kupora?" Murume ndobva ati, "Handina munhu anondiwisira." Jesu akati, "Aiyo, kwese nyatsoinzwa, unoda here?" Yawill power. Zvakuda kuti iwewo ude, zvokuti vanhu havasi kukukanda yaimwe nyaya. Kurati Jesu anoti life, ukaona vanhu vakutadza, vatadza kukubatsira, the will power matters. Iwe uchiri kuda, Come on. unoda here kupora? Yes. Murume aibvunzwa kuti unoda here kupora, ane vanhu vakamuunza ipapo, akagara akakomberedzwa nevanhu paBethsaida vakawanda, but hakuna imuwisira mvura. Why? Nokuti vanhu vanga vakamukomberedza vanga vane nhamo dzavo. Tine vanhu vatinofungidzira kuti havana nhamo nekuda kwekuti vari better in life palevel yedu, but vane nhamo dzavo. Come on. Havagoni kuzvipresenta, kukuudza. Aish. Why? Because kana munhu akaita mari kudarika yako, unoita pfungwa yekuti haana nhamo. Anani. Ane nhamo yake inomuchemedza behind the closed doors. Iwe hauzvizive. Saka pane pamwe pekuti unongoitia zvavo vasiye vananhinga vana nhamo zvavo, vanoninga vana nhamo. Hakuna munhu asina nhamo. Nhamo dzinosiyana, ende vamwe vamachuwa havadzipresente papublic. Come on. Iye kuda kuti vanhu vachandinzwira tsitsi Come on. because handina baba, vanhu vachandinzwira tsitsi because handishandi, vanhu vachandinzwira tsitsi. Life iri stubborn. Price yeshuga kuna minister ndo price yeshuga kurovha. Hakuna mashops evanhu vasina mari. Mashops ese ndeevanhu vakangofanana mulife. Come on. Kureva kuti ukangomirira kuti havachandiunderstanda, havambokuunderstanda. Why? Vanhu haasi Mwari. Anokuunderstanda ndiMwari. So yekuti haa, kana zvadai so, akomana, hai, ndahenga mabhutsu, people will make a way. Ah, imbomira zvekuhenga bhutsu, dzipfeke, tamba umwe mutambo, tsvaga zvimwe zvekuita. Why? Because ukahenga bhutsu, mhuri yako haidye bhutsu dzakahengwa, inonzwa bhutsu dziri kushanda. Come on. So in life, pese pauri disappointed, ingoziva kuti pato neimwe way yekuti ndichiita zvimwe. Izvi zvaramba, but pane zvinoda kuita. I love song yaJames Chimombe, "Chembere kwaChivi yakabika mabwe." Kuda kuti unyatsoona kuti muriwo hapana, but hatingangogara moto usina kuveswa. Kana dombo ngaridziye, tongoisa mvura. Pamwe pamwe rinogona kungotapira. That time Come we on. need to try new things, new strategies, new ways dzekuita kuti zvinhu zvishande mulife. Why? Because takangoudzwa kunzi ukasaita izvi, isi chikasabuda, ukakundikana pane izvi, zvatoparara, wakutoenda kumusha. Kumusha kune munhu anogona kutorima akava successful darika munhu ari kuHarare. Tine picture yekuti ukangonzi waenda kumusha, wafa. Waenda kumusha, hapana chinobuda. Uri kumusha, ukava neabetter mind, you can do things kumusha, ukatova nelife iri nani, ikatosapota vanhu. Pane imwe hama inotumirwa mari nehama dzayo. Hama yacho iri kumhiri. Indaifunga kuti mari inobva kumhiri chete kai. Ndakazoti ndiri palaini reWestern Union, ndikanzwa umwe aito, "Ndiri kutoendesa ikoko kuna ariko." Kuda kuti nyaya haisi yekuti ikoko ndokuri right. Uri kuitei ikoko kwacho Come kwauri? on. Uri kuitei Come on. ikoko kwacho Come on. kwauri? Come on. Because kwatinoti kuri right, tiri kugeneraliza, but otherwise isiri yegeneral term. Tikatsvaga individually, uchaona kuti kune ari pama1, but ari kunzvimbo yaunofunza kuti kuri nani. Ha, ukabva panapa unotoenda kumusha. Tine munhu ari kurarama upenyu hwekumusha ari mutauni. Life yaanorarama chaiyo, hapana tauni iripa, because anosvika pakuita gore asina kudya pizza. Kwete kuti haifarire, haidyike. Madyira life yake chaiyo chaiyo musha, but anenge achingoti, "Andikabva panapa tozoenda kumusha." Utori kumusha. Ukatarisa life yako chaiyo, ndo type yekumusha manje. Come on. Inyaya yekungoti imindset yawodzwa kuti ukaenda kwaparara, una chaunoita. You can work out things uriko. Mindset yako chete, pfungwa yako chete ndo inokupa success. Mwari hakuna nyika yaakagadzira ine disadvantage. Nyika yese, mumadisadvantage ese aripo, pane kaadvantage karipo kana vanhu vane better mindset, vane knowledge yekuziva sei tiri pano, sei Mwari akatunza pano. Kumirira kuti pane vachadonata, pane vachaita zvakati, donor mindset iri dangerous. Why? Nekuti dzimwe nguva paunenge uchibatsirwa, vanokanganisa paunofanira kuita break out, like zvinoita life yebutterfly kuti inombodevelopa iri kana mukakuni, mukaplastic coat, so kekuti inofanirwa kubuda ichimanikidzira. Ukangoibatsira kubuda, Yafa. Why? Painomanikidzira kubuda mukakakuni kaikai, iri kudevelopa mamuscles ekuzoflya palifetime yayo. Saka paunonge ukabatsira, kanobuda kari weaker. Saka painozova butterfly, ikangobhururuka 2 meters, yaduwira pasi, haisumuke futi. Why? Because yakabatsirwa. Rumwe rubatsiro haisi aid, rumwe rubatsiro itori AIDS, kurwara. Rumwe rubatsiro ruri dangerous, runoremadza pfungwa yemunhu. So there are times yekuti vanhu vakurwadzisa, wadisappointwa, iwewe uchizviudza manje nation pamusoro pekutenda kwawakaita kuti Mwari vanototi, "I know the plans I have for you." Ndine mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vanogona kukufungira zvakaipa, nyika inogona kusakugamuchira, society inogona kusakugamuchira, but there is the God of Ishmael anotarisa vana vari rejected, anotarisa vanhu vari kudzingwa, vasiri kugamuchirwa. Ariko Mwari weshirikadzi nenherera, Mwari wevaru. Ariko Mwari ari ready to make you into a nation. Vakachema kuna Mwari, Mwari akavanzwa. Problem yedu, tinogona kuisa tarisiro, focus kuvanhu, kuchemera kuvanhu, "Dai ndingandiona, dai ndingandiona, dai Mwari andiona." Nokuti Mwari akakuona, anokoza vanhu kuva nehanya neupenyu hwako. Mwari akakuona, mwoyo yemadzimambo iri maoko aJehovha. Pasi pegwenga, peshrub, pegwenzi paarabhu, hakuna mumwe munhu achamuona, asi kuna Mwari anonzwa. Ufunge, ukachema kuna Mwari, situation yako anoiziva. Hausiri wakaronga zvinhu izvi, aiwa, wakangoberekwa. You are just a victim. Iwe, pane akasarudza kuberekerwa muZimbabwe? Aiwa, tangoerekana taamuno nekunetsa kwese kunoita nyika iyo, takarera tawe kunoko. Saka Mwari anotoziva kuti hamuna kusarudza, chemai kwandiri. There is God in heaven anotarisa vanhu vakarejectwa, oti, "Ava ndinogona kuvasimudzawo futa kuno." Ndo zvaanodada nazvo paunyanzvi hwake, kutora rombe muguruva achirisa pazvigaro namachinda. Ndokumbira tisumuke tinamati. I want us to pray. The God of Ishmael, locate me. Mwari, ndaakuchema kwamuri. Ndakadzingwa, ndikavengwa nehama, nyangwe nepabasa vakandidzinga, zvandaironga nekubata zvese vakanditorera. But chandaziva, muriko Mwari unotonga nekururama. Hamundisiye ndakadaro. Ndibvisei palevel yemabhodhoro, mundipewo tsime rangu. Ndibvisei palevel rekuroja, mundipewo nestand yangu. Ndibvisei palevel rekuroja, mundipewo pangu pekugara. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace. The God of Ishmael, the God of Ishmael, makamurangarira baba ari mugwenga, makazarura meso aHagai, vakaona tsime remvura. Ndanamata Baba, elevation, kusimudzirwa kubva pamabhodhoro kuenda pamatsime, kubva pakuroja kuenda pakuvaka dzimba, kubva pakukumbira transport kuva neyangu mota yekufamba nayo. Muriko Mwari, ende munozvigona. The God of Ishmael, the God of Ishmael, remember me, O Lord. The God of Ishmael, remember me, O Lord. Ndakaberekwa pabarika, ndiri reject. Mwari, handina nyangwe kufunda, asi chandinoziva, munosimudza marombe mubva muguruva. Zviratidzei Mwari muupenyu hwangu. The God of Ishmael, remember me, Lord. The God of Ishmael, remember me, Lord. The God of Ishmael, remember me, Lord. Vana vekurambwa, vana vekusemwa, vana vekutukwa, vana vekuvengwa vanorangarirwa naMwari waIshmaeri. Baba, manheru ano panzvimbo ino mataura muupenyu hwangu. Remember me, O Lord. Remember me, O Lord. Remember my ministry, remember my children, remember my father and my mother, remember my nation, remember my church. The God of Ishmael, the God of Ishmael, the God of Ishmael, tsime ngarivhurwe Baba, nokuti imi Jesu ndimi tsime remvura yeupenyu. Tsime ngarivhurwe Baba, nokuti ndimi Jesu munova tsime reupenyu. The God of Ishmael, the God of Ishmael, remember me, O Lord. Yasamandebo.